So muri Zimbabwe iko zvinhu zvagusiri runyere kupi kana kuti mahunga zvichazvokunzi maingonzwa kunzi from ma-insiders VP Chiwenga vazoti against CAB3 VP Chiwenga vazosubmita a dossier. No, iko zvinhu it's public information. So handina kuzoposta a video kuzoconnecta kuzokata video toisa panopa in this specific video, but tinayo video iri pazasi apo yatakati isusu VP Chiwenga voti Mwari otirikwanzi benzi rangu owedzera benzi rake 15 years asi rakazodzipedza riri mujere. So you can go and check that video. VP Chiwenga vakataura nezuro vari muchechi kuRoman Catholic kwavaitaura vachiadresa nyaya yekuda kutonga nokusingaperi handiti. So I think vazhinji venyu vakaiona that video, and also tine video takakupai and yakatendera almost everywhere on social media yaVP Chiwenga again vachitaura nyaya yaSmith nemafrontiers ake neparliamentary system yake yekusarudza upresident vachishora like for the first time muZimbabwe this is happening. For the first time VP Chiwenga is in public talking, declaring publicly with confidence, without fear, right? A lot of you guys miss in the statement, in the speech yakaitwa na VP Chiwenga. The statement says pavangachitaura nyaya hanzi anozi Hezekiah kuti mukomana waida kuita mambo handiti, asi wakatonga kwenguva refu chaizvo singambobviri, asi pakazoti pasvika nguva Mwari vakamutumira muprofita wake vachiti chi wangu nguva yako yekufa yakwana, chimeka sure kuti wagova nhaka yako waita sei, waita zvauri kuita, and then ndiri kutora manje zvonzi mukomana wakarova madziro akachema kana matatu Mwari vamuwedzere nguva, but pavakamuwedzera nguva wakawedzerwa dzimwe 15 years, but hanzi hapana kupera kana 3 months handiti, pasina kupera 3 months ndobva patopinda mauto ndokuzokonga nyika yaHezekiah. So akazovharirwa mujere 15 years dzose dzakazodzirarama, but angava mujere. So muZimbabwe, do you hear mashoko yaya muri kumanzwa sei? Isn't it a direct threat? Aiwa, ma-analyst anoti that's a direct threat kuna Mnangagwa yekuti tinokukanda mujere. And the funny thing ndochiti kana waona video you can see the confidence yangaina Chiwenga. He wasn't begging, he wasn't negotiating. Chiwenga waimbova mood yataiti isusu trying to negotiate with Mnangagwa, trying to appeal to Mnangagwa kuti wangu, where are your senses? Bring back your senses to yourself. Think about zvatakabvumirana etc. But it's no longer that. It feels like it's direct threats. Dzekuti uri kudachi kusvika makore kusvika 2030 ende hapasi kuzopera 3 months unokwanisa kusvika shuwa 2030 asi uri padhaza hanzi mujere. Anoita senge mafadis ngati mataura kudai so but muZimbabwe politics dzemuZimbabwe idrama pacharo. Isusu vanopa nhau vapi venews techi tikakupai news unonzwa vamwe wenyu achiti idzi news dziri too dramatic, muri kunyepa boys, hakuna mboita zvadai boys, tetakupai from an insider angle, but izvezvi in this video this is just analysis. Tiri kutaura public records, public information, public videos of Chiwenga nezuro ari kuchechi achitaura zvinhu izvi. You can search it, you just find it. That's the first video yaunowana. So this is public information, but pane patokupai ma-inside information handiti inenge iri very dramatic, ichiita senge zvinhu zvemovie, vanhu voti uri kunyepa, but chitasai muoneka zviri kutagwa naChiwenga right in front of you. Hazvisi zvemovie rero, still ndezvemovie. So Zimbabwean politics is dramatic by itself. Zimbabwean politics is full of that shocking factor. It's not like tikubika news chete, aiwa ndozvo zvechiitika. So right, muZimbabwe tataura nema-analyst tataura nawo isusu tichiti vakomana tiudze kuti why all of a sudden is it that Chiwenga wakutanga kutaura publicly now. Nguva yese pane paaipedza nguva achiti isusu patati kuti ainegotiate, he would say things like hey guys, remember takaenda kuhondo for everybody, nyika haifaniri kubenefitwa with a few, pasine corruption, pasine nezvigananda. That tone was more like trying to negotiate, but tone yava nayo zvinhu izvi kutokwanzi sure unodzipiwa 15 years but unenge uri padhaza, jere repasi riya rimwe riya ndo pachinzi padhaza.
muri Zimbabwe. So tabvunza maanalyst why now. So ndo pazotanga kubatanidzwa nyaya muri Zimbabwe kunzi remember they have been reported one coup attempt, one fake coup attempt, and an assassination attempt dzakareportwa in previous days. Fake coup yakareportwa na comrade Knox Chivero, and then an attempted assassination yakareportwa na Linus Dacia on X. And it so kana ukazotanga kutarisa that political atmosphere yava muna Chiwenga, you can see that as of right now he is no longer in a negotiating period. He have seen the attempts on his life. So if that's true, he have seen those attempts on his life, of course he is now in a mode that is different. It's a different mode, and which have been pushed by things zvaavona here. Remember, we have real serious kubva pakabudikira gesa, because nyaya idzi it's just one story which is just continuing. Kubva pakabudikira gesa vanhu vakafunga kuti gesa munhu wemajokes, but gesa angoti achibudikira achipa mathreats ake, the next thing army general vakabviswa. Chiwenga iko zvino izvi comrade Knox Chivero vakati vachibudikira vachitaura zveattempted fake coup yaida kurongegwa Chiwenga kuti asungwe achinzi ane zvombo ari kuita sei. Chii chakaitika? Mukuru wemaCIO achibva adzingwa. So ukaconnecta madots unotoona kuti there is some realness, some truth in this whole thing. And if there is truth in it, then mode irina Chiwenga yapinda Chiwenga right now is very different. Patosiyana. Because hadzisiri kids game. Ndo exactly the party inenge chinzi Zimbabwean politics is toxic. It's bad politics, and it is because if politics can really get violent, then that's bad politics. Ndokwatiri kuti whoever, guys, whether it's Mnangagwa, as a matter of fact, it's Mnangagwa who is the president as of right now. President Emerson Dambos Mnangagwa can make things, good for all of us. He have the executive powers to change the environment from being toxic to being, fair, free. Fair and free means it's very, I don't know why people are scared of other people. Because if ZANU-PF can hold my meetings, muma rural areas, they can hold, my meetings, so mobilize. Let everybody do that freely. You understand? Let us have a functioning political economy. There's no politics. Express fully without fear, with full confidence. What do they really think? So they say it in public, and no one comes harming them. You understand? As long as it's not some illegal information, right? But as long as they are playing by the rules, let them play by the rules. That's what we want. And so ma-analyst aconnecta nyaya dzatakuudza idzi achitiudza kuti why Chiwenga is coming out now akuita zvaari kuita izvi is because wava mulevel racho, paitika zvinhu zvamuvhundusa ka kuti zvinhu zvatamba neupenyu hwake, so watova mulevel racho rekutoti wakuda kutogadzirisa zvinhu asiri kunegotiata. But we pray for peace. We keep saying semaZimbabweans, let's maintain our peace and try to solve everything using dialogue. Thank you for watching. Stay tuned. Stay blessed.